Kani ndinofara chaizvo nekumuona pwere yangu. Handiti ka? Aya zviri kutooneka. Tete, ndinofara maningi. Zviri kuoneka chiso chenyu kuti Right, tozouya. Ehe. Nyaya muri kuinzwa baba. Eh, regai nditange nekuti uku kutaura chete mungazondipa mhosva. Handimupi Ndiri kuti, mhosva, eh, handimbomupi mhosva Eh, ndakasununguka. handiti imimi muri Pana chief, kupomerwa mhosva. ndamutaura kuti Handiti. chief Eh. vanhu vanogadzirise zviro matare Ehe. myself. Ishe ndatora matare mangana akawanda kubve petiri pano kumachifu edu, makanzira edu, kumapurisa, posvika kukoti kuna magistrate. Aurai munhu asi unodzidza kuti dai mwadai, dai mwadai, iwe une mhosva, hauna mhosva. Right, chekutanga ndiri kurwara, ndotaura nguva yangu yekurwara iri kuita, pfuma dzangu dziri mumasango ngadzito ngadziuye. Pfuma ino iyi yakanga yaane nguva, but utangombe waniwanikawo tichapangana nababa ake mupenyu asati afa, wakati handina mari asi ndinokupe ng'ombe 1, ndakupe ng'ombe 1 kutenda pamberi, chatenda futi wotora mushonga, kwete wekuuraya munhu, kwete wekusanduka kuti kamba kana shumba. Mushonga ndiri kuti zviro zvangu zvihambe zvakanaka, mhuri yangu ihambe zvakanaka masusu. Mushonga wekurinde musha, karetu vaiti kusinge musha, ukazi musha wake zvakanaka murudo, asi pakaite nguva yakareba inini handisi kudakarira kundode kutore ng'ombe, asi mudzimu wangu kuti chitumai nhumwa pamba pandipaziva, handisi kupaveni kana kutora kwaita mushonga wababa acho wapendiri nini, handisi kusvika pamasi kotsira kana kuti handiwakatondora koshandisa nemhuri yangu ichibarwa ichikura, mhuri yangu ichirindwa matambudziko zvakanaka. Tawirirana pe pene chisizo kuti nganozokupe ng'ombe kudai ngekutaura kwanoita. Saka ng'ombe dzakagara kwemakore makore, handisi kubvunza inini, ndakati uchandipasi ndako, ndakusvika nguva yekuti ndakuenda ndoita zvakaita ndunge kuti mwaka musi wakahambisa mwese une mishonga yangu ngauya bhadhare, usina mishonga yangu kana une mishonga yangu watame mari ngakande uri murwizi kuti zviuye. Vakaita asi kona dambudziko ini ndoiti no, saka munonoka tumai nhumwe yekuti endepo auye, kwete kutora ng'ombe ma auya toitani, totaurirana. Saka wakauya auya pamba pangu, nda kuti muri kuti ndati pichai panoonekwa tiri panapa musha usikatsverudzi, musha usina nhamo, musha usina vanhu vane mabhuku ngekusenza nokuina kwaende nhumwe yakauya, nhumwe ikatova tinouya mangwani, takamira mangwani yakauya, aikona usiku machena. Machena tauya tomuse mudzimu wangu, uri kuzwa mudzimu, vanhu vaya vauya, mudzimu wangu unoda kuti ha zvakanaka nangu, haasi atorwa zvakanaka nangu, vamwe vauya zvanaka. Zviro zviiri zvinomutaura pano, yasvika nguva yekuti nhumwa yangu yakutoni yakuda kuenda kuti inini. Right, ino ndoda kuti pfuma yangu yakanga iri mukati mwemusha wenyu ngaichidzoka, yadzoka zvakanaka, takatenderana. Ino pang'ombe haichaiti one makore wa over 50 years. Uri kuona over 50 years haichaiti one, totomukungurira kuti muri vana, pfuma yavo hapana yenyu ba, ngeyababa. Saka vana ndiri kumuti Chibvisai pagore pagore, bvisai ng'ombe dzozo, ng'ombe dzinotodarika apapo. Hino topurure shamhu minzwa yayo, taakumushapura ngeshamhu isina munzwa. Inyasha idzo, right? Ngapaita ng'ombe 12 pamagorewo, zvakanaka, totenderana. Handisi kuenda kumeza kwainini, kuende nhumwa. Ndikati zviri pamutemo, endai pamapurisa kuti mukile ng'ombe dzino dziuye. Kwakaendiwe pamapurisa, ndikapuwa seji murara, oenda vana nemota iri vanonge. Right, aendeyo, vakatore ng'ombe, yokiliwa, dzakeiwa ng'ombe. Ndinesho it was very late. Wakaendeyo vana wezero iri wabuda, wanga ari pana. Aendeyo, vakatore ng'ombe dzanyorwa, dzasainirwana, dzazouya sure kwamukuwo. Hatisi kudzasi kupana ng'ombe panapa, kwasvipa. Uyu wandanga ndatumeyo ngaziswa kunhedziwa, panhedziwa growth point, right? Pane shiri, right? Ini ndiri mazo atime yarebai, vanhu vari papi? Ndozofona vari motika yazoni, baba neshiri, isai motika kumba kwangu. Yakaenda. Mangwanani ndakatuma futi vana, endai motochi mota iwe yakazi diesel haina, neshiro yazikuse diesel. Ndotume munhu nediesel, chienda wotora ng'ombe dziuye. Oh. Kuzosvika vana vazi tapuwe 3 out of 12 dzandanga ndapuwa, i2 one yacho mwana wakanga achikombera, ndashanda musikazi kundibhadharawo, wakapuwe kamhuru unoreketi zvisipo zvekunyepa, kuita kuti akanga zvese pasina kamhuru. Kunyepa ndo chekutanga, ende unoreketi zvisiso ngokuti wainge asipo ba. Akauya vana vangu inini, pana Filmon, second born yangu uri muno muZimbabwe, painga pane first born yangu Shange, pana iye namusikanawo. Oti baba, isisi pfuma yatisi kupamba, miti yakatova babaka hatisi kuakumbira, asi vakauya pamasuku edu, torai pfuma pfuma yo. Chamangwani tozoona ouyawo, asikadi ngaagare, ndima ndakatisidzirwa, asikadi ngaagarawo zvakanaka. Totora ng'ombe, tifunga kuti wakasara nen'ombe iyoya unadzo naimwe hapana. Takasvika pashopu yake, tasvika pashopu yake, ng'ombe baba ari pari, tomufonera, uyu ndanga ndinaye uyu naana angu two. Ah, baba ari kwaRusape, tomufonera kwaRusape, uri kutai, uya, ng'ombe dziko, akukombere ng'ombe. Ini ndanditemi kude pfuma yemunhu, ini ndine yangu yakakwana, unozwa? Yamakawirirana. Yatakawirirana ndiyo yatanga tawirirana iyi, asi uyu saka ndakati ngandikete zvakanaka kuite chisharuka nebvu dzachena. Ndikatanga ndareketedzana mufana, ndatoshaisha pe, and ndikareketedzana ngezvomudzimu pe. Wakauya mupurisa, mupurisa uya, iwewe ndowakakile ng'ombe, handisi kupe ng'ombe ini. Mupurisa uya wakadano, ngatishande murunyararo. Chekutanga takatore ng'ombe sato pane madzimai, handida nekuzwisisa kudaa zvakanaka. Mwana wangu, chitora ng'ombe dzako three idzi. Ana akomana angu vati, a baba, roriro kuti rihambe azvaka ringatorwa kunga munhu unohamba asina kupfeka. Ngatitutsire ng'ombe ubve mudai mudanga rangu. Andotenda nevana vangu kukupuradzana, totora ng'ombe. Toapa dzangana tibatsireiwo dzangana. Makawedzera ngani? 2 Dza 5. 5 ka kubve pa 12 dzasangana 7. 7. Imweni ino iyi kutoita ngekuti tinoti tisareketa, hatizomboba zviro zvano. Mukomana sazotenda kuti rori rakanga ratakura zve kamhuru kaya dza 5 kwasangana 7. Totenderana nawo akomana. Akomana, ngatitere kuri mombe mwakutora, asi uyai muone pakaenda pai mombe dzenyu. First born yangu inini yo driver naye uyu nani iwe wenga uripo zviya ngwasha na uyu mukwasha, mukwasha wa uyu. Kwenda kuneziwa rudo, taguma kuneziwa, tomubvunza pashopu yake kana kwaRusape. Right, aendi kwaRusape, hapana kutisa kumba. Ndakaenda paziya pamba pake. Chikonzero kutera kwandakaita nedhizel, chikonzero kutera ngombe dzangu dzanga dzaende iyo instead pano anwa seka svika hapana. Takazoona mudzimai wake kuti, "Ah, ngombe dzo dzakatengeswa kasi kupi zviya?" KwaRusape. Ndadzakuzwa kuti shuwa kesi kuti wakanga ane purasi kuti mangwani saizoperi kuziva peri kutengeswa. Hapana naimwe dzasara siri dzasina murorumu, dzimwe dzese hapasina. Hino unouya rini mhondi? Kuza pamande unonga auya. Tamufonera kuti, "Ah, mande ndinonge ndauya." Aya akomana ari kune zuva aya. Ndikati uyu mukomana wagadziri kuenda kuri kubasa kwake kuri ku wainga ari paLimpopo University wakuno Cape Town as a professor. Aiti, "Ah, baba, hina ichi hina ipfuma kuri kune ino, asi hatishandi pakahorwa isisi." Unokuti shandi pakahorwa kuti uri kushanda ka ushandi pakahoriwa, hauchahori. Hino anhu anozoita wani tamubvunza uyu kana murara uripo, vakati, "A, ngatipanga kuti ngombe ngatisadzoka toizoshandawo kuti tiunze pfuma yababa." Andika zvakanaka, tiri kutenderana zvakanaka. Mota ke inotakura ngombe kuenda tatora yangu iyo, asi musochi diesel. Diesel. Hapana chakazoizwa. Mona, hapana chakaizwa. Hapana. Atiperekeza waenda, ndotume mwana waenda, yapedza ozouya izvozvizvi ndi chief musha. Azvakanaka, ndanga ndichirwara, namai ndiri kurwara, munhu andiri kuzarirwa pa iBP. Waponerwa chief musha, chief musha kuti tosongana papi? Ai, akati tosongana pari paMDA apa zasi apo pabidi michena. Hatizosongana remangwani. Chief musha wakaenda ndikuri kutsondoni sa chief amubvunzi kuti uri kurongenyo. Right, hatizoonana nachief uya. Sangano haifaniri kuti amugobera. Ndarwara inini, ndoenda kwachiremba wangu kwaDr Speye. Ah, ndaidikana kudare asi ndarwara, ndibatsirewo. Sachiremba wangu wandibatsira, ndozobvepo ndouya. A, mwana ndidhiraivha, hapana pa mwana wacho pana. Ndiende kuri kwachief. Ndakaendeyo, ndaendeyo, akati, "Ah, tichazoita, ndichazomutaurira taunganidze nemhondi iyi iri kunetseka ndiyo nyamasi uno." Zvadaro ngei toti kuchengedzwa kunowachena kana kukurukiwa chaiwo, unokurukiwa, unongazonzi kutokurukiwa paya kupinzwa mumhosva inopinda. Hapana kuzi ndiri muchenjeri pamhosva, unonopinzwa kuuraya munhu ngemota dzenyu dzenyu unonga uchidai. Asi mistake inonge yaitika. Noyo zvakaitika hazvo. Asi zvinotoda ndazviashira nokuti ndiri munhu mukuru, handide zvokuba inini. Ndaizoti handikuzii kuti padare wainga usiroba iwewe. Saka totaura kuti Mambo Musha utume nhumwa yake, ndiye uri pano, ini ndiri pano, aya ari pano. Tozotaura, otaura kuti ano iwewe kuti pinpoint inini ndiwe unofanira kuenda kotere chii mhondi yako. Takaenda tese pamhatso pacho, hachina kuzoti mombe dzavo hapasisina ngenzee dzavo dzakupi kadzakiswa kwaRusape, munozwa. Asi nyamasi auya pano, kana mutapi uri pano, kuti iwewe ndiwo unocho nini une maruramiro kuti utore mombe idzo ngokuti dzakabva dziri pazita rako. Ndotaura, akomana, muchiri kutaura neni zvakanaka. Ngatisiye matare ari mberi kwedu. Kuna ana mambo, kuna makanzela, kune masabhuku, kune mapurisa, kune madare makuru, kukoti. Koti aiurai munhu, koti inodzidzisa kuti apa kuposheka, apa karurama, apa hapana unouraya munhu, panogadzika togadzirisa. Iri pfumayo yaanotaura, inini vakomana vangatoti, ababa, tisaketa naanhu, ngatirongeze, ngatirongeze kuti titoni timubatsire, tibatsire kubvisa munhu uyu. Nyamasi uno wouya panapa, auya panapa kuti iwewe ngirande unozwa ndiwe unofanira kutungamirira mberi. Zvatakanyorana papipa zvosiyana, zvatakaita kuti titere mhondiro zvosiyana. Anotaura kuti uchindirotadza kuti ndinzwaka ndakakupangidzira pane pfuma yako, achienda kumangara, waenda kumangara. Handichaiti zvokutaudzana, taakuita zvokudzidziswa ngemadare. Dare raMambo Musha razvikona. Da dare riri kunogare mhondi toteereyo. Ndikati ukatemweke ndiye kuti wakuramba kutoti ndakatengese ng'ombe. Hino unogonda iwewe kuti ndakatengese ng'ombe? Chiito kuti undipe umbowo kuti ndii ndakatengese ng'ombe apo naapo napo, zvinobuda pachena pe dzakabva kwayo dzine tsamba. Unozwa kana kudzosa kwandakaita, ndakadzosa ngoti vana anoti, baba, ngatigare zvakanaka. Ndikasongana neuyu mukoma wangu, ndikasongana neuyu ihanzvadzi yangu, tohanzvadzi ko hino akachirekete kuti tere mhandu zvisiri pamutemo, nokuti ha handiteri, zvingachiiswe kumadzishe, kumapurisa kana kukoti. Hino mwana mwauya icho nini enawo, ndizvo zviripo izvo. Ini ndinombona kuti akanga akumanikidza kuti saina kuti zvakati mazuva ndakapa ng'ombe, kuti handisaini, ndinomupa zvendinoziya, ndinomupa zviri pamutemo. Vakati adzada kuenda kwamambo, akati kwamambo kwakanaka. Wozouya kwamambo tizomusa mudzimu wababa edu. Ndakati rubbish, kumusa mudzimu wababa wako kumusira kwendiri inini akauya pamba pangu akatora mushonga, mushonga wakurinde zviro kana wembavha mubomubome ukubate mbavha apo, mushonga wakurinde musha yosiyana, hausiri mudzimu yachi kwakuromba. Waromba baba ake uyu, nyamasi wondiaccuse mhosva yendisingazwisisi, yendisikaoni. Zvandatoa kuti kuda kukupa inyasha dzevana vangu, saizokupa ndozoti chiende kukoti uyu kuti ndakabayira ng'ombe idzi, chiende kukoti. Une danga here iwewe rine zita rako? Danga ngeremufi. Peringati paangandiita accuse ngepekuti amwe akazotora pasina chii munhu wechirume, asi dai ratenderwana hazvina kuti pane munhu wechirume, hapana kuti pane munhu wechidzimai. Saka handiri kuziva kwandinoita. Touya pano nyamasi petiri pano ngepangwa ngati tasonga ndaenda tora redu ndiende kwabiriri. Ah, ndamira kunyepa reishe andotodzake murika mwandandaro kuzwisisa ndadzake mota angatigare tagara tatotanga kumirira ishe wasvika watumwa ndi chief musha auya tamuita welcome. Isi pachedu hapana unoite mhosva nemunhu, hapana uri kuise munhu, tiri kuronga tiri pamwepo. Asi panga pandinyangadza inini nekuti baba avo akauya kuromba pamhatso pangu, ona ndogara kuti handibatike mari, asi ndakuona ndaakuda kufa one kana kubva pamapurisa ndiri kucomplaina ngegenerator rangu and almost now 10 years and above risikazi kubiwa. Akaonekwa une mwana wangu. Ah, otora. Saka zvese ndakucomplaina, ndiri kucomplaina kuda kuda zviro zvangu. Saka uyu isotodai musarwisana pachenyu. Zvambunga zvataura inini nemwana wangu watoenda kubasa kuri kuchiredzi, tanga ndiri pano. Oti, "Ah, baba newe mukoma," kunasa kumuronza kuti mukoma pana anopengana nemadredi, munomamisana mobvuka ngemutemo kuti muri anhu kaindei munorwa muchiziva kuti mutemo variyo, edzai kugadzirisana. Saka ndodai ivo vakomana ngekuzwisisa kwandinoita ngatitere mhandu tiri pamwepo. Asi inini ndakura, handiteeri mhandu pasina mutemo wamambo, pasina mutemo wemapurisa kana wekukoti. Ndikaerekera ishe mungatondibatsira makoti ariyo akadai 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 kusvika takuri kudare repamusorosoro. Sorry, I'm wrong. Andika zvakanaka, ngatigadzirisana. Imwemwe muchinipe pfuma woti handikupi, kunyepa reshe. Reketai musatya ngoti mwatumwa ndimuucha wati handikupi. Ndoti, "Ah, ini nokupa ngetsitsi handitokupiwo ngekuti chakatanga ndibaba ako." Unozwa? Kuuya kuzotora mushonga. Chikwambo. Wakazoromba. Kuzoromba. Eh. Ndakagara ha ngenyi usai kubvunza baba edu kwaudai. Ndichoti ini handiboki mari, handiboki mari ngoti maoko angu anokufa kwaita baba angu kare kare. Handisi kutore chemunhu, handize kumbonyepere munhu. Saka yadaro tagara pano, ishe wasvika, ishe ugarirawo wozwe ndio inonzi cross examination. Andika ino neino hakuna side yaari. Ndizvozvo. Kuti akuta kune soko iri kunda pari kuna mambo. Ndizvozvo. Noti ino ngatiite kuti hai isi tese dai akomana ari pano aitomutaura kuti ha takanga tine tsitsi kuti tingade kuita refund iwo, asi hatina tsitsi kuno munhu usina tsitsi haubatsiriki. Unoti haubatsiriki. Saka nyaya anotaura mwana uwu dai tichihamba tiri pamwepo hana chekuita ma kana dzangu dzemudanga ndinobvisa masuzo. Asi iwewe iwewe kundirotedze mberi pinpoint inini noti ha rubbish, usarekete zvinondinyangadza. Kuti chekutanga unomiramira pamberi pechiro cheusina iwewe. Chechipiri wakatora mushonga ausirwe iwewe bose musati watobarwa uri kuona. Saka ndinotaura kuti asikati kundipa dai chinasokutedza zvakanaka ndinobvisa dzangu pfuma ino. Oh, asi ndikakutaura kuti pfuma yako iri apa, ngatishanda tiri pamwepo, hatishandi kutenga munhu kunongomusa ngotemana madare kuti ha mwaitamana amuzi kune madare hino, ngatishanda tiri pamwepo. Mambo usha uripo kwakatorwa ng'ombe kuriyo kunogara munhu kuna ishe madzise kuti ngatisanganisana titere chi munhu uyu ukati iwe mutere ndokuti ha usati kuti tishande nemadzishe, siyana neni uchondishanda nemadzishe. Mamboita nhumwa iri panoi. Yati bvisai mari tiunganidze chii dare ino neino neino tiri pamwepo totiri chii wakatore ng'ombe asi babo kubvisa ishe waramba kuti adi kuti wakutanga kubvisa dare kubvisa dare ngokuti unokona kuti iyena uri right unofanira kunge dare inini ndiri wrong zvinogadzwa nge ngedare asi ngatichitoni chotaura dare kuti chiitai chakati hapana mari yanga yakawanda yaitaura dare $20 yekuti ini 20 uku 20 kwete kuti arye oo yekusema shoko kuna ishe nekuchiorganize kuhamba kuenda ino neino vati hatidi aramba ano inini ndamaneje kuti "Ah, kureketa kunonetsa zvinogadzwa madzishe chiitai kuti ishe oh, pangu parudi apa kuti muita tiunganidze chi mhondi dziya ati atiiti zvikonzero ke asi kuchizwa mambo wazoti handingaendi mberi kwaishe handingaendi mberi aramba u woti handina mari u woti handina mari u woti handina mari aone kuti itrick inonga ichitambikepo. Okay. Saka ndopaita kunochiti ngatiende kudare ramambo Muusha, ramambo Chikukwa. Asi mambo Chikukwa akanyauya ndikutaura ishe kuratira naye kurainza imwe se akanyauya akarekete kutiedzanisa kuti ita anhu akanaka, its okay. Akauya achiti a wakatora ngombe wakaitaoni ubaba aitora chikwambo pamaso pangu wakataura mambo Haana. Nditaura wakataura mambo edu. Haana. Right, andakagara kwangwa. Baba, baba. Ah, chimbomira kutoko, chimbomira sekuru, chimbomira sekuru, mumbotimira endai kuna narusiya iyo mumboaraidza timboronge zviro zvikuru. Handichauyi panapa, ndotoenda. Endai sekuru, chero mwakagwinya mazwara mujoni joni. Ndazwa, ndazwa baba. Chakanaka. Kuna mai. Ndachizwa seka tochidai inini handiiti dare pano chendingamutaura. This I caution you, this is the last warning. Uye pamba pangu handiuyi kumba kwenyu, handidi kudare ramambo Chikukwa, asi ndinode kudarirani ndadaidzwa aidha mambo Musha, aidha mambo Mutambara, aidha Chikukwa abatana nemadzishe ake akamutenderedza. Ah, kudai ngandindouswa ndichidzidziswa, asi ini handichandi pakahorwa mangwa, handimbochandi pakahorwa mangwa. Pfuma unoida ndapedza. Saka imhuri chete here iyi ine pfuma yenyu yamuri kuda kana kuti mune vakawanda? Akatowanda, amweni akabhadhara pfuma dzavo. Amweni vari kubhadhara pfuma dzavo. Handiri kambani kambani pawaona unza pausati waona handikumanikidzi bangoti ausiriwe zvakaizwa ngemufi ausiriwe auna pfuma. Makamboona here mukana wekutaura nemushakabva asati ashaya kuti naiwe makore awandisa kupfuma yangu ke? Right, mubvunzo wakanaka. Handizi kupingura kuti handizi kuona naye, kwete kuti pane mhosva, kuti kwete wakandishaishira asi period yareba wafa munhu afa munhu ndakamira kuti no ndinofanira kuchienda kozisa asi ndinoda kutora abvumira neni zvakanaka asi kadi asi zvangu zvemudzimu wangu ngagare nazvo. Okay. Ko imimi mukazosvika pakupfuura iyo mhuridzi dzine zvikwereti zvenyu dzisati dzakubhadharai sezvakaita ava vakatora chikwambo kwamuri, chii chinoitika? Hapazodeuki iropa here kumhuri dzavo? Ndazani ndazani. Aiwa. Ah, tinoda kuziva kuti indaa dzemunhu wacho, asi toda kuziva kuti chii chinozoitika ipapo. Da kuti Zvinotizotaura mufi wababa ake uyu nemudzimu wangu inini ndafa inini kana inini tanoangana atatu akumatare tozvanzogona kuti a wakanasa wakanyara nepfuma yangu, a wakakanganisa iwewe kuti. Eh, pfuma yako ngaindoryiwa ngeanhu akatori chikwambo pamaso pangu. Mopedzerana ikoko. Wopedzana naye. Wafa wafa. Eh. Wapona wapona. Unozwa? Ndingakutaurira ndichifudzingire. Muno ndaka mwakatorwa ng'ombe muno vanhu vachaba muno. Ini ndiri kuHarare kumba kwangu. Ng'ombe dzakaenda. Dzichienda pasi kwaRusito. Kuenda kuPutukezi kwavhimba. Ndazoningisa kuti akomana ndakamutunga vana nevashandi vangu. Hamusi kutaira ng'ombe dzangu. Torai motokari muende kuSilver nepo munodziona. Torai motokari muende kuGwindingwi kumafurusu ndokwadzinotambira. Torai motokari mudzake kuende kuchata. Kurodhi yekuende kuri Chimanimani. Svika hakuna. Zuva rekutanga ndakagona kuti kutashaika. Rechipiri, rechitatu ndikati ah ndakugare pasini. Ndoona kuti ng'ombe dzino mudzimu wangu unode doro here kana kuti pane zvanoshashira akomana angu ndiri kuanyime mari dzekuhora. Ndazozo ng'ombe dzakatorwa dzakaende iyo. Muri kuona? Dzakatorwa dzangu 11. Dzakatorwa dzaba ari padera pano anopupurira amaputire. Wainga ari boarding master wavo. Dzakatorwa dzabasa urowe. Dzaenda pe kutenwa danga. Hai, ndazo ng'ombe dzangu dzaenda. Handisi kutara munhu inini. Ndakatora midziyo yangu tatorerwa. Kuda ngezvaari kuita zvinezvi. Anoti ari kungwara. Haasi kungwara ba. Tatorerwa ndoombera, ndapedza kuombera. Ng'ombe dzangu ini dzakaonekwa. Pane jongisa rangu rainzi Boferi. Endai kumapurisa, endai kwamambo Dzingire unomutaurira. Vaitore kubve kuMozambique ng'ombe dzaanhu dzaba dzichitengwa pakopa. Yasvika 10 yedzangu vakatojongisa rakakura guru rainge ra brown Boferi. Uri kudai demo dai rakataura ngoti ngeremuzimu. Unotitema watitenga here? Zviratidzo zvekutanga izvi ndinotaura ndinokubvunza zvinotaura teto. Akati ati ushasha kuzwa wasimudza futi demo unodaro. Wobva aenda pai pamambo Zingire. Mambo Zingire vakati haa hakuna ng'ombe inotaura asi kazi haisi ng'ombe mudzimu. Wonogwedza yodaro. Ah teko ngaende pamapurisa pakopa. Pakatorwa vanhu paya. Azosvika wodongweza kona. Kuzosvika waenda kui kumapurisa kuchimanimani. Aenda kumapurisa kuchimanimani kwainga kuna member in charge waikubudano. Ah, ndizvo uya unongirane. Ndakabva chikonzero chii? Ng'ombe dzako pane akatora. Ndati haasi kutora kuri kukembe. Vakatora kuri kumba kwangu. Uyai nawo. Vakauya nawo. Ndiri kurefuta ndizvo kutaura tete wangu. Auya. Ndizvo zviripo izvi. Chakwadi imwe akatora ng'ombe dzangu imwemwe. Imwe mapurisa mudaidze kukembi, mudaidze chimukembi. Kuti dziri dzangu dziri pano. Dzisiri dzangu ngaatore. Ozogadzirisana. Voti ah shuwa takatora ng'ombe taihamba tichiprofita. Vanwa. Ng'ombe tikatora apo napo napo napo. Dzikaenda. Saka dzangu dziri pari. Arikundiyanga dzangu Mozambique. Saka toita sei kuenda kuMozambique? Vakati mutemo chaiwo ende pakesho upiwe permit yekudarika chi mugano. Takaenda tosvika kuzi kune Azrex kune zvakadai kuzviona kuti state ngaitengese chi mombe ichimisa chi mari dzangu zvapera pera zvakaruramiswa. Hino yekuti iwewe teere mhondi iyi handiteeri. Munozobva yako mana handiteeri. Ko iyo mhondi mamune chikwereti nayo here kana kuti? Ndainga ndisina ndati kuchengezwa kunochena kana iwo tete unokoniwa ngemunhu kutotorwa mari una mubhegu ngemunhu ndakakoniwa ndichitoteerawo ndakatotorerwawo Mwa. Inini handina daka nemunhu ndichateera ndega pfuma yangu chetinoda ndechekuti tisareketedzana. Mwa. Ngati ngatigadziriswe ngei ngematare ndozvatataura panapa. Okay. Saka ndiye aidriver rori iye neshiri wacho. Oo Ai. Nechiri ndakasongana naye muvhireji azi kuti ndakutani ngombe kuri pachikokwa inodzoka ndiri kurwara ndango ndikorara ibp ishuga nechiri wakati ndakuenda nemupurisa vakaenda pe right zita ro ndikutokenzo zita rako hazvina sensi ngokuti ndambomupe muedzaniso imwe mwakomana kuti munhu auraye auraye munhu ndouraya munhu inini ngebanga kana musitoro mwake ndosiyemwe chitupa chako iwo unobatwa ndiya muridzi wechitupa unoda chitupa chiri tese zvakanaka saka nechiri wakati khona ndikati kukhona kwaita hakuna zvakashata chinochiteerwa ndaenda kwa ishe musha handimwati tiri kwese tichimuteera saka aya kuti iwewe chikoroko iwewe ngoti zita rako ndoririyo zita rina basa ba muzwa zita rina basa rakoniwa kana ndachengezwa muzwa saka ndiyo iripo sekuona kwanoita vatori venhau imwemwe musatambudzika zvenyu kuti vanhu vaone andika ngekuti aone asi musingwi-singwi wenyaya ndikaenda kukoti nauyu ndinomudya unotofunga ndokangwara unodya sei usina nepeni rawakabvisa iwewe kutenga mombe idzi unokudya sei zvakaizwa ndibaba ako iwe usati wabarwa unondidya sei handisi kubape zvakubude pachena hurumende ichiziya hurumende ndiwo mapurisa zvokiliwa koni ngozita zita rako ndo rakaenda pamberi zvakanaka ngatishande tiri pamwepo nemadzishe edu woramba ndoti a zvomunoketa chasisibaini unozotete dzinyambori ng'ombedzo ishe chikukwa unouya sekudaidzwa ndiani ndishe umweni kwete kuuya kugadzira kuti ndinogadzira kuti wakati ng'ombe kana wakati nguva yatorwa chikwambo wakaunga uri kwerishe plus ishe wacho mwana mudoko so ungarekete pakatorwa chikwambo anga asipo futi ishe wanga asipo hino unoita chii handiti eh. Alright baba eh. Unonzi ari chekutanga danga mazuva ano wemwaakureurira kududze mwana achimudumbu karetu munhu unoromba atauri vanhu hakuna munhu kwete kuti kare kana nazvino baba hakuna munhu anoenda kunoromba achitaurira kutaura fact yari kutaura mwana uyu apa nondokoromba mukadzi wako chaiye mumhatso akahura unozoona ngekukotsora akutauri chikomba changu ndambohura kana kuti ndageza ndogeza tsvina yemunhu akutaurira hino yandoa point inotora mwana uyu kwendiri notauri uri kurasika ngekuti unoromba haatauriri munhu vanzwa zvinozoonekwa ngekuchiningiswa kuti ah, munhu wakaromba munhu unoba haatauri ndiri mbavha unotaura kuti ah, vanonditi ndiri mbavha saka ndati aya vana aya ngevana vangu vane tsitsi ndinogamuchira kuti ya ngatironge nevana vangu murunyararo kuti akaona uyu unoti mukoma ake akaona unoti mukoma ake asi mutemo ndazoti a bvai pamatso pangu kana izvo mambo ndatii pano ndati this is last warning yekuti muuye pamatso pangu bvai pano musikadi kuenda mumatare rekerai muchida kundipe pfuma yangu mondipa musikadi kundipe pfuma yangu ndati chi rekerai Eh, ndira kuvhunza mubvunzo nezvaataura achiti hanzi tiri kuda sign Kana Ndouraya munhu aya aya haana kuti yechi Oh, oh. angotaura Ndouraya here? Aiwa, Ndouraya, aiwa. ndouraya. Handisi aiwa Ah. aiwa musataura kunge inini ndini Oh, oh, ndatiuraya oh. Ndinoti ari kuti iye Kudzokera mbokadaro. aiwa baba, ari kuti iye Ndiri ari kuti toda kushaya sign ari kuti toda sign inoratidza kuti zvechokwadi mune chikwereti ah, baba vavo vakanga vaine chikwereti asi haana kuti sign yechii pane here sign yamungavaratidze nayo kuti Musasataura Eh. munodzinetsa nekuramba wakamira noti mudzororo wanangu unode saini ka uyu saka zvakanaka endai musasatiteera ndobata kuti musanditeera saini yamuchida kuiona muchaiona okay ange tsitsi Eh. arekerei vana kana bhaibheri varekererei ngekuti hapana zvaanoita zvaanoziya rekai firi muri muchidima saka kuchema kwaanosainu Kurye sadza richidziya. Kurye sadza nemaoko ake. Unokana kupakwa kuti ha chipako ndio saini yaunoda. Wazopedza ndiani? Ndingira ndio waite kudaro. Tinokuregerera. Vana vangu vakati varegererei. Vakatora neng'ombe dzavo kuhina. Uyu petiri ishe nemwe mwauye kutore izvi. Zvinopangidzira kuti mwauye kuzwawo. Ehe, kuti neruzhinji rweZimbabwe rugodzidzawo kuti pazvinhu zvakaita senge so matanho anofanira kutorwa ndeaya neaya neaya. Aya. Hino wakauya akatora pe mombe dzangu dzaasikazi kundipa iye nawo. Unazikuona? Uchiti ha zvakazo ngezvababa angu. Vari kubhadhara haaziye ngezvababa avo. Vari kubhadhara haaziye ngezvasekuru avo. Iwe ndiwaziya maningi. Asi vanoziva here kuti imimi ndo mabasa amunoita ekurombesa vanhu? Haikona kurombesa. Ukazwa chimusoro wangu unorwadza nokupenda mushonga musoro. Okay, aya, ndoziva kuti mune mabamwe mabasa amunoita makawanda. Ndoda kubvunza kuti ivo ava vanoziva here kuti kana uchinge uchida kuti upfumi hwako huwande, enda kuna sekuru ava vanogona kukubatsira. Mina ndichikutaurira. South. Kune gorobori dziriyo. Dzichizouya kuti anosvika pano. Kana kuenda kuSouth kwacho. Andikuona. KuZambia hakusi mabasa ekunyepera. KuNamibia chiri kuzwa ngaano acho nokutaurira. Anouya towirirana kuronga. Une mushonga wemundani. Une mushonga somwakaita zvo muri magentleman. Mbereko hamuna. Zvikonzo kuti kuti mai yako ndiwo akakurwa. Kuunonga wakafamba uri jaha. Kana usiri jaha uchibva mumhatso mwako ukaenda mumhatso mwemunhu akakugadzira hauna mbereko. Unotaura here kune vanhu kuti hai akomana handina mbereko? Hautauri. Unofa nazvo iwewe nemukadzi wako. Mugare zvakanaka. Hino zvataura kuti tode saini. Ndachizwa. Mambo musha mutaure munhu. Enda. Saini ndanokupa ndinokupa. Ndisikadi kupa handikupi. Ngono hauzi izvo uri kuita. Ko mukavanzwirawo tsitsi Kuita. Iyo saini yaari kuda kai kuti monyatsotaurirana nyaya yopera pamberi pamambo momboisa zvesaini pasaidi moti aiwa ndikatimbotanga tapedza matano. Ndizvo dai zvo ndingadai ndichitaoni. Ndichitoape saini. Oh, okay. Ndambope saini wenyi. Chaunokumbira ndochaunopuwa. Havana adiki ka zvimwe ndezvekutodzidzisa. Saka asaye kutambira kumakomo usikakonokwira gomo. Unonzwa? Ndizvozvo. Iri pfuma. Haana pfuma yakadai ngeyangu. Ushi uri pano. Tona kutaura ndiri kuenda naye mambo nemwe majournalist. Ndomutaura yaani ndiri kutora ng'ombe dzebabangu ndokudani. Uri namba nani iwe? Muta uri namba nani mufamily yako? Haatozvizi ndiri namba nani. Anenge akutyawo zvekuti akakudzai nhamba Hayi kona Ndopanotanganisa iyi. Kuchitya ngatiende pasi pamambo. Ndainisuda hangu kutaura because mati tisataura. Avana. Saka ndiri kuziva vataure. Saka yadaro inodai. Mwaita kunyika iziye. Mwaita kunyika dai Idzidze, chikuru chedu ndechekuti vanhu vadzidze. Kuti chemunhu achitorwi. Yasvika nguva uri kudhifenda babangu. Iwe zvakatanga uri mudumbu uyu. Vana vanofa kachikaredu ngekusataura kuti ndambohura kana ndiri muroyi. Kurera ukatombozwa inozi kurera kudura. Asi wadura mwana wako unoita unopona. Usikazi kudura ke mwana wako unoita unofa ngekuti nditi ndiri mutsvene usiri mutsvene. Saka ndapedza hangu vakomana woye. Tinotenda.